So pane machats that have leaked arikuratidza kuti maititi vanga vanzwa nevanhu vaienda kwavari vavharwa naBruno. I want you guys to listen carefully and determine kuti mubikirwa here or they are real, because normally we are used to mav11 anenge achiratidza date. Aya haana date racho. So let me just start panapa. Hello, my Titi. I know you promote Bruno Furnitures, but for me, he did a refurbishing of sofas. It was such a bad job. Now you won't fix his work. Empty promises. Really disappointed in his workmanship. Hi, my Titi. I saw an advert here, furniture, Bruno on your page, and I liked some of the things he sells. So I went to their shop in Willowville and bought a king-sized bed ne headboard yacho. They ended up bringing the wrong order till today. Avasat wauya ne headboard. I hope I find you well, ma'am. Ndatorawo number yenyu kupage kwenyu rakanzi My Titi Diaries and I would like help, please. I bought a wardrobe from your son anonzi Bruno wandakaonawo advert yake papage penyu and is giving problem now. I paid the money in full and is now not answering my calls and messages and ignoring me. I do have proof of payment and that's what I reached out to you first before I take a step further. If you can please talk to him for me, please, ma'am. I had trusted him since I saw you posted him and praising. Thank you. Vanhu vachanda chirungu muno muZimbabwe, vanhu vanoda chirungu munoziva tinongotaura shona one, but chirungu chiri kunyorwa panapa soka ameno apa chiri broken. Ndoda kuti munyatsoone art like ndingati chiko pane trade tingati certain trade iri mumamessages aya tingati a certain meno. Okay, and so the story started when I ordered my sofa. So the story started when I ordered my sofa. I got the wrong order, but Bruno convinced me that the one that I got way better than the ones that I really wanted. Then I was just like, okay, it's fine. So normally I'm not at home. So when the sofas were delivered at night, so I only realized that the other two single seaters were not the same size days later. Then I just brushed it off. Then I just brushed it off. Then I just said it's fine. But then after some time, it was just bothering me because it didn't look nice in my sitting room. The other one was bigger than the other one was smaller in makumbo acho anga akasiyana. I then messaged the manager and explained about the two single seats. Then I even took pictures. Then he said, okay, it's fine. When they deliver my headboard, I can just send back the two. And then the last one, irikuti nyaya yangu yakadai so, ndakavapa $1,200 yangu musi wa14. The day I asked you akakugadzirira iyo white chairs, ndaitowa kuHighland that time, ndakasvika kushop kwavo akati, these chairs anogadzirwa per order, pay your deposit to deliver within 8 days. But unfortunately 8 days have passed, there is no any sensible answer. I'm getting rimwe zuva ndakanzi uyai ndikati na 8 will be there. Unfortunately akabva akati no 8. Ndikati what time hapana answer yakabuda. Ndazovaisira message last week kuti how far I'm running out of patience, problem iri papi. Kwakungoti sorry mama, my sister akaitisa order same chairs kukashiri furniture in 7 days they were delivered in Marondera. Ini ndikati I believe kuti Bruno is the best. Iye akati ini social media handiteedzere, so ndaikumbirawo if you can be of assistant mutaurowo naye andipowo macheya angu okudzosa mari if he can't make them cause zvakutoita it is a noise mumba mangu. My husband have said ozoya kuHarare kana wadzosa mari yangu or my chairs wakaramba kwandakati ndinobhadhara and trusted these guys. Anzi now wanyudza mari, please help me if you can. Ini ndiri kuti handisi kuramba kuti machats aya anogona kuine macomplaints because we heard of macomplaints before kubvira last year or so. Bruno achinzi kudeliver kwake, like I had a lot of complaints from Bruno, but manje aya haasi kunyatsoita, you know, pane mamwe acho like the last one iri ungati ya, but mamwe aya angarineka kuita kunge hameno zvaangara. Andisudawo zvangu kuti ndoda kuti mimi muve the judges of my chats acho kuti akaita sei. Andisuda kucomenta much on them. But anyway, my comments are panapa. Hanzi aiwa kuti machats twavakagadzira, we all know who's capable of writing my paragraph. But zviri kuita kunge zvanyorwa nemunhu one. Mukuzvona? Iye handwriting yemunhu one iyi, mavharire emazita. It's the same voice if you read the charts. Munhu one angonyora ese. Yo, like everyone is just bashing my charts aya. Kuti hapana zvakadaro. So panapa muri kumaona sei.
despite kuti pane vamwe vanhu vari kumabhasha kuti haasiriwo. And then someone is saying panapa kuna business risina macomplaints, there's no way yaungafazi maclients ese guys. Kune vakatopiwa masofa naBruno vari kutofara izvezvi, ngatisaurai chingwa chemumwe munhu. The next thing uchanzwa kuti vese vakavharwa naBruno go and report, ndo zvinenge zvaapo chaizvo. Ende Bruno aitonzi akaripoterwa kudhara, ndakatombotaura imwe court case yaida kutomunyudza zvekutodaro. But inini hangu kumba kwedu ndogara ndichitaura to received very nice service. And Bruno anotokubvunzai kuti muri kuda kumwa drink ipi, offer ukangopinda ikoko ane customer service. That's what I heard from my sister and my mother. Vakaenda ikoko vakataura kuti vakabatwa zvakanaka and they were so happy nebasa raakaita. Inini Bruno momuziya dagara ndichitaura panapo kuti Bruno azidai, but when it comes to his work, aiwa basa rake riri mumba medu, ndinonyatsoziva kuti basa rake rakamira sei. Very neat, rakanaka. My headboards, I'm not so sure about zvimwe zvinhu, handide kunyepa, but ipapo I can actually I can say my headboard anogona. Ukampa zvako kuti uda zvakati aiwa anonyatsoita chaizvo. Hatina maregrets, but manje hamuzobatwe mese zvakanaka. Pamwe nyaya yekuti isusu yedu yange big order daunyepera, takamupa big order, so pamwe he didn't want to disappoint pamwe andiziye, because we made sure kuti every room takaitisa ikoko kwa Bruno. So I think kuti ane vaanoti ava oitawo vamwe ameno, I don't know kuti vaanobata rafu ndevapi vasingabate rafu ndevapi. So at this moment macomplaints aripo, but vanhu vamwe vari kuramba kuti hakuna zvakadaro. And the business rega sure isusu totoitawo zvemabusiness izvo, unotosangana nevanhu vanototi aiwa kana unototemesa kamusoro nemamwe customers.